Panguva ino nhau ye2030 yarambwa, aiwa, it has been trashed. Vanhu panguva ino vari kuti zvakadai hatizvitenderi, even malawyers, tiri kuona civil society, tiri kuona kuti pamwe chete human rights defenders. Panguva ino people they are condemning the 2030 plan. Panyaswa, this is the clear abuse of the constitution and human rights. Subscribe or like on the bell icon. Tina the news of Chiti. Changing the constitution to remove or extend term of office of the president is not the national interest or good for the country, as it only serves the interests of the president, Emerson Mnangagwa, and those around him, says Lovemore Maduku, a professor of law. ZANU-PF itself is divided over this issue, but they just make noise at their conference, and the loudest noise becomes what they then call a resolution to amend the national constitution, he says. Thomas Kotogwana, Professor Lovemore Maduku, achiti aiwa zviri unconstitutional issue. Panguva ino zvinongosevha mutungamiri wenyika pamwechete ma-allies ari surrounding him, but vese vamunoona vari the ruling party ZANU-PF vasiri kubenefita panguva ino vachatanga kurwa nenhamo. Mirai mugoona tisati tambosvika ku-the citizens at large kana vakunhu vari ku-opposition, but all those vasiri ngori attributed, vasiri ngori very very close kumutungamiri wenyika, panguva ino uchavaona they will start backing off vachienda against ZANU-PF ichingoatina the 2030 plan, vachingosucceda chete, uchateka kuona resistance from within. Panguva ino ichiona vanhu vanenge vachisapota ED 2030 vamakaona kuconference vakutanga kuenda against the resolution. Vina comment section medu dzimafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.